uya utaure pamberi pedare zvekufa kwemunhu wawaishandira. Musi wemugovera musi wa 16 May ini ndanga ndiri pamba ndakagara. Kumasikati ndakaona pamachechi vachisvika pamba sasekretari wangu achiti ko chiitiko chaitika kwaMakunda machinzwawo here? Ndobva ndati kwete handina chandati ndanzwa. Zvikakunzi kune chiitiko chaitika. Ndanga ndaenda ndichindotsvaga maheseni kwaMakunda. Zvino ndokwana Makunda haakwanzi aenda kumusangano kwaChakonda. Zvino ndiri ipapo ndakubvapo ndashedzwa nemadzimai anga aripo. Ndikanzizwa panapa pane chiitiko chaitika pano. Pana tezvara nemwana waMakunda Makosho waikwarira vauya pano vachiti vari vakumushandira. Zvino kumushandira kwavanga vachiita anyarara. Kunyarara kwaaita hatisi kuziva kuti achamuka here kana kuti kudini, asi vari kuti achamuka. Pamachechi ndobva ati ini ndanga ndichipfuura nepanze iri guha. Zvariri guha chiregedzewo ndindoita guha kwaSabhuku. Shuwo pamachechi akazouya kwandiri akanditi ndikati hazvisinei tichaona varidzi vomusha vachauya. Varidzi vomusha vakazouya kuma 3:30. Vauya kuma 3:30 ndiye Charles Makunda akauya aine munin'ina wake Denford. Vasvika pamba ndobva ati ndauya waSabhuku. Kumba kwangu uku kune chiitiko chaitika. Kuna tezvara vaProud vauya naadzimai vavo vachida kuti vamushandire. Ndikati zvaita sei? Zvikazi kuuya kwavaita uku vauya vachimushandira. Zvino ini ndafonerwa nevanun'una vangu vachinditi vatezvara vaProud vati vada kumushandira. Zvavari kuda kumushandira tovabvumira here? Ndikati satezvara ndingati kudini vada kumushandira. Vabvumire vashandire. Shuwawo pakumushandira kwavaita ikoko ini ndasvikawo ndazofonera kuti ndizvo anyarara. Kunyarara kwaaita ndati uyu muyo mundibatsirewo, ndiri vanhu vechikuru, mundionerewo kuti pachine upenyu here kana kuti kwete. Shuwawo ini ndakazosimuka pamba ndobva ndafonera pamachechi ndokufonera mupurisa wangu Musadzi ndikati ngatisanganire kwani kwaMakunda. Tasvika kwaMakunda ndokubva ndasvika naKosho aripo naadzimai vake vagere panze pavheranda pemba yakanga ine muchakafu. Iniwo ndobva ndati kumbiro tinobvumirwa here kupinda mumba umu. Ndapinda pamachechi naMusadha nevamwe nanaDelford vachakabva vauya ndobva ndapinda mumba. Inini ndakasvika ndikafugura gumbeze ranga rakafugidza mufi. Ndafugura gumbeze riye ndokubva ndatanga kubata ruoko rwake rwekuleft ndichida kunzwa pulse yake apa. Ndikanzwa kuti hapana chiri. Ndobva ndaedza kubata panapa pajoin panapa ndikanzwa kuti hapana chiri. Ndakazoenderera mberi nokubata pachifuva. Ndobva ndaona kuti hapana kana chandiri kunzwa. Ndikabata padumbu zvakare ndikanzwa hapana chandiri kunzwa. Ndobva ndati veduwe ngatibatsirane vamwe tarisa. Shuwo vamwe vakatarisa ndobva vaona kuti panapa hapana chiri. Avakoshuwai nadzimai avo vaive panze. So ndobva ndati zvinotoita sei apa? Ndobva tabuda panze. Tabuda panze ndakabvunza bamunini angu ndikati konai bamunini zvafamba sei? Zvanzi ndozvamuri kuona izvozvo asi achamuka. Ndikati achamuka zvina kuita. Ndibva zvakanaka. Tagara kudaro isoro vati iwe Makunda pane zvataona baba ini ndiri kusunungura. Iye zvine sunguva dziri kuita 4:15. Ndiri kusunungura kuti chienda undoripota kupolisi. Ini maonero andaita time iri kutaura kunzi munhu azorora na 12. Iye zvine so 4:15 munhu achamuka. No, ndakusunungura enda undoripota kupolisi. Makunda angoti inini zvingadi kuti mwene undoripota. Ndikati akwete ini handikwanise kuti ndiende kundoripota. Nepamusana pokuti iwewe ndiyo wapedzisira kuona mwana wako kusemukuru uchibuda. Iwo ndiwo unogara naye day to day. Ini ndakapedzera kumuona pane abhofoniki. So handigone kukuti izvoti ndiyemirire ipapa enda undoripota. Iwe muridzi iwe mwana. Makonda uyo akati alright zvakanaka ine. Tataura kudaro iso mweya
wakabva bata vana baba vanobva vasumuka ndokutanga kufamba vachifamba kudaro so vakanga vachiti ina handiche mapurisa handina kana chatinoti kana mapurisa ngakuendi kuleni vadare so ndobva ati ini ndini Manuel munhu uyu ndamuuraya mazuva ndamuuraya na 12 o'clock achamuka ndipe nguva ndati ndini ndamuuraya na 12 achamuka so ndobva ati tikati ndikuzinzi ndobva watenderera mwe vachitaura kuzodzamaro vakazopindurana pamachechi vakuti ko zvino kana uri mweya rudziko unotaura uchidaro so kana wakandopedza musanda so iwe unoziva kuti ndinogona une nharo stereki mese muri pano panogona kukura ndobazona pamachechi ko zvino wamweya rudzika nowakudaro wakuchidzidzira vanhu ingakwatimiza kuti mweya zvakanaka ko chachirudzika osanzi pane mutambo mukuru wanoda kuti muite nhasi mutambo mukuru ndoda kuti muvese moto apa maisa moto apa ndoda kuita mutambo wangu mukuru muchaona zvichaitika pano uyu ari kumuka ndini Manuel ndokubvunzwa uyu wangu ndione here wakazodini achibvunzana paro ndobva taona kata iwo havana zviri papa isu zvotochiita pa iwo makuda kuproceed kupolisi asi uchienda kupolisi kwakuenda nokwamama ndobva makunda uyo tazotsvaga motobag ndobva auya ndofunga akatanga kusvika kumba kwamama kwachangamiri vakasvikwa navasipo vakapiwa mvumo wekukwanisa kuti vataura navo parunhare vataura navo over parunhare vakazoproceda kuya kuno mapurisa vauya kuno kumapurisa ndokusvika mapurisa akati oraiti tichauya mapurisa akazouya kuma 10-11 asi before that isu tiripo pamba ipapo bese apa hapana kuchemwa tangotarisira tine ope kuti munhu achamuka sezvataurwa nemweya so kwakuma around 8 ndivo vari kumapurisa kuno ndobva makunda uye vafona chiti ko zviri kufamba seiko makunda akati ayo ko zvichakamira saizvozvo here ndikati hapana change zvikanzi hapana change zvikanzi apinda mumba mutarisi ndobva tapinda munhu ndakadana ivava mudikava nadzimai vavo anamai vakanga vapo ndobva tapinda mumba nevamwe vakuru vakanga vari komiti tapinda mumba ndobva tatarisa tikati right panapa pane rwendo ndakafukura futi kumbezei ndokutarisa kuti ko munhu akamirira sei apa kati tarisai shuo vanhu vakatarisa amai vava vakabata shaya vakati apatisina rwendo apatisina nazo shaya dzadi dzavatarisa kati amero ndakabvunza vabanina ndikati nai banini muri kuona sei pane zvichachinjera apa vakaramba vakanyarara ndikagozobvunza futi kechipiri ndikati muri kuona sei pane chichachinjera apa vakanyarara pechitatu ndikati aivabanini tinoda kuti tiwane way forward ndiudzi tinoda kupangana namiri kuti pane chichachinja here vakati anenge azorora nezuri pasi vakati nawo zvakanaka ndobva ndikati ayo zvakanaka tokubuda panze tabuda panze ndobva ndaita feedback kuno ari kuno ndobva ndabvunza ndikati topa go ahead here vanhu kuti vacheme vakati aiwa mirai tiri kuuya nemapurisa shuo mapurisa akazouya ma10-11 kanga isingakanganisi ndobva wauyo vakatarisa matarisiro avakaita vapedza izvo vakati no tiri kuzoya mangwana touya totora bhodhi enda kupostmortem so bhodhi yakazoya ikatorwa musi wesande kuseni ikaenda mushamva yaenda mushamva manheru emusi wesande iwoyo bhodhi yakadzoka ichinzi izvo vapedzerana kushamva yadzoka kudare so nemande takabva taenda mungwenu ndomazinera ndinoita chingamira kuti kana pane pangasiyawo aizotarisiko kwashonga kazoroshwa ndakambata maoko ndakazongozwa rimwe kuti munhu yaita sei azorora ndakataura kwari kuti munhu yaita sei azorora shure mushure asika vakatanya vanenge vataura kuti
Ini nakata achamuka. Ndizvo. Chikazi mweya ndizvo. Ndizvo. Kuti mweya wakazongadzira kuti azorora. Chakaitika chengamira. Moto wabatidzwa semaudziro adaitwa inini. Ndakazotora mashoko ekuti munhu ichimutora imumba auye pamoto apa ndiite zvandaiwoneswa panguva iyo varidzi vomusha vakanga varipo vakatsanangura kuti aiwa isati kunotora munhu mumba kuti mise pamutsanangura inini ndakatazivi ngaashibviswa mumba mwevaruka auye pamoto vakabatwa motoyo ndoita kunandandandandienda kopanguva inotedza ndiite ndomatsanangura adaitwa ndishipa Right, wadaro ndenda kune mazana akawanda. Wakatoenda pamweya wakati zvino wakapfugama wakazoshandisa shizha represtige wakati handikoni kushandisa mara hasha dzimwe dzekuti unaita sei akuone. Saka wauyeso here kuti uone yakaitwa ana mai mukutaura akafoningurira uzina kumboshta kuti ndakanamatira mwana ari pamakumbo ndakudanzwa kuti mwana waita sei azoro apo wakuti futi ndakange ndati mwana uyu pakabadzwa moto panze mwana uyu anomuka saka pane zvinhu zviri zvakutaura wozwa kuti ndakabva kumba ndakasvika ndakanamatira mwana ndatonatsoona kuti mwana uyu andikunamatira munhu aita se azorora iwo chainge chaakuda kuzomatidzirwa kuti ushinatsoona kuti uyu munhu afa changa chachii hamene chakapera tenge ndikakupedzere nguva pakutsanura kumweya mucheni mweya mucheni kana uchifamba uri panyama yemunhu ukakuti ita zvakati ukazochinja ukati ita zvimwe zvakati indinogonere kupikisa nezvimwe zvitsanangura kuti wandichiisa zvinoa iwo ndokudwa mweya wako nhasika chakachidadiso kuti munhu akamuka chachichidadiso munyika mamusha uyezve paita kutaura kuviri kwadyidzana anakupindura murumo akunzozvakamuza takapindura kwazoteerera amusoni vapindura wanotowanza wafanezwa kwanda kuti vazopikisa nemweya oraiti panavaingaitanga ndekuti ndatirinde mweya wogwa kuti saizvokunga nditi chibatidza zotwa handiti munhu wotorwa uye apa indandakamira pokuti panguva yandakanga ndiite zvinhu zvazoramba avo zvindikuona kuti watitibvisai munhu mumba umu isai apa kunhasi uno munhu yahanda kuzomuka zvaapa saka yokuva mhosva kuti ava vanhu vanobudisa munhu mumba tavakamisa panze aizomuka nokutozvaidai kudzoka chemwe iwewe mweya waitadza kuti usumudze munhu atiogomba nemasimba waida kupa vamwe sei iwo mweya wakadi kunotora munhu woendesapo obva waita zvaunoitanga chinanara chavo chobva chaita chawaida kuita waida kuti ava vaite ndo vangauraya munhu here mweya wakakuti chiipa matsananguriro vandikutsanangura chaivo ndo andakanganamuisomudzi ngaashorwa munhu handiri nani ndine vaindibatsira kutakura munhu etokisapo indiri kwepapo kutsanangura kwakuchitava makoni kwaita kupikisana kwezviri kutaurwa nemweya kana maa makateerera mweya wapa vanhu hope yokuti munhu achaita sei achamuka mutsananguro dzamakoni mazouya zvakare ndini manueri ndauraya chi munhu saka tiri kuteera zvipapo kumuka kwemunhu here ndini manueri ndauraya tarasika apa makoni baba tarasika tijekeserei apa kuti mweya uri kuti kudii apa zvikwamugunzo chaabvabva sapindira muchida ndingangoda chengabereka ndikuti pamusoro takatadzira dai sokunzwisisa vana kutadza ndokuda kunzwisisa nokuti zvinozodzokeredzeka bvunza itemo kuti iwewo hauna kungobva kubva kwako wega uno vanhu vakakushedza kuti vakubatsira apo ndida kudzokera pokuti iwewe washaya munhu anokubatsira kutakura munhu kuisa panze iwe uno vanhu vakakushedza kuti uya utibatsirewo anoshayika sei handiri kurevera nhema ine handa kushedza uyu mukwashonga ngazvirwara ngari mwakwarifuku
mukati kwawo ndaiti ndakaona mukana ndoita ndi mutomu na madhuku akafumba chitenda mukana ndina chitoita kuti chikafumba ndakasuti ndakatodezwa zvefunda mfundo naye mamakoni vakamomutsa mumwe muviri kumashure musandibataura nauyanhasi vakambomutsa ina mumwe akamuka nomwe yaweka uyezve mabvunzo opedzisira muri manuwerere kana mazwi akutsanangurwa pandiri changamira ndo matsanangurwa chezvino ndo matauriro achezvo kuti ndikana ndigone kuzvikondorwa changamira handizvikwanisi amaponi munhu akafa nguva iyi taakuenda kupedzera zvo ini ndakanzwa kuti akafa kuma 12 but pane vakanga varipo vakaona zvakasakisa kuti munhu afe Vipi? gavawe padhuze Munhu akaisirwa poison. ndiye mwana akasvikirwa ari pamusha makunda akanga vesa varipera tevaichengeta orit ndibatsirewo famba amaitisanangura chicha mubvunzo chikaitika Taurisai. Pamusoro ndofunga vakauya mukunga avana mukunga ivavo vakasvikira mwana wokundianga aripo vamukuru vangu vanga vasipo namaikuru natete vatenga mwana wacho wakashandirwa namukunga saka vasvika kudaro pane mwana ndofunga vakasvika kuti vakuru vari kupi mwana akati mwana baba akatowamu zvikanzi vari kupi zvikanzi baba vaenda kumusangano mai vaenda kuharare tete vaenda kuti kuharare zvikanzi ndaya kuzotora mukwasha wangu ndayazotora mukwasha wangu saka mwana paakati arege ndidedzana baba chireva pamiri wangu anetirinetibhiiva rege ndidedzi baba saka akasvikira amukungai vangu naadzimaiwa watobudisa kari mukwasha mumba watomugadzika panze pavhiranda saka wamugadzika panze pavhiranda kudaro ndokubva watanga kutoita sei kuita zvawaiita che vaita sei mamuri peri baba vanakadzi vavo vakasvika kunokwe vandibvunza baba namai aipakuta pasi vaita sei mwana atorwa pamumba vaita sei vakatanga kutembura maoko vatanga kutembura maoko vakatanga kumira mvura vakatanga kubhiura mvura vakabhiura bhaketi rekutanga watora rechitu wabhiura 3 ma5 lit vamupfukamisa pasi kekutanga vachitembura maoko vakapfukamisa pasi vatangoti sekoroda kundikuvadza vamuchimusumudza vamugadzika pavhuranda vamutamura zvigunu vamutamura zvigunu vapfukamisa futi pasi kechitutu vatanga uchema futi chasekoroda futi kundikuvadza mabvi yangu yakupisa nokuuraya nezvamukundiita sekoroda futi vauti ukutya kufa yakafa kare chingofa kudhara nekuti wakafa kare dauti udona vaatwana nesaiti vachitanga mutambura makumbo vachimutambura makumbo vaizomusumudza vakabatirana nemuzukuru wake Terence vachimufambisa some exercise Terence abva azomusiya vabatwa nakarimu amunina wake vasvika pakati peyadhi ndipo vakachimusiya vamugadzika ipapo pakati peyadhi ndipo vakamuradisa ava bva vatanga kumutamura makumbo vazodhonza gumbo rekuraiti parikarira ndotemudza akanyarara Anga agara ari urema here munhu makumbo akanga asisa asagonyi angagara gonyi asati kwasanu saka kutamurwa kwakaitwa waida kuedza kutamura wakaita orit masuka mukuru ndozvakaitika sepatsanangura kuti avari kutewo chingamaisei zvakwavo
Mazibaba, namauda mambo izvi asatambozvinzwa ndosaka sabhuku wakagara ndosaka wari komiti yavo nevana vavo nharaunda ndizvo zvezvo zvekuti ndaimusirecha changamireka handaimusirecha zvekuti asi maimuita izvozvo semunhu akaanekuwa amamumweya taura chamai ndinoziva mune musa kutaura indakazosara ndoshega nemwana kubveya muno zvekuita munhu mushure mungankurunga wasvika papa pasina kana mukuru asi ndakatanga kuita nezvekufonera mukoma mukoma kaya nkurunga yada kushandira mwana mukoma kati ndizvo zvemazuva ese wagara uchiita ndiziva asi ndiwo mavira waita sei yawaita angavakungu waita sei patsanango zvikuwa ndakasvika ina nkurunga yacho wakabata tsvimbewo negemenzi amene kana cheda chimboita maichena ndakasvika inini amukurunga yapamusoro chemani vakagara nemukuru achidai ndonza zvimwe chenga kutsecha yakadai ndobva mutichisumba da kufuga meno semunhu angani munguva makumbi ari yakadai anakwanisa kufugama asi wakamanikidzi vatira nemweya zvokudini baba vati ndasvaka makumbo tikati kana zvidaro mweya aumbomusiya timbozoroti tozoona pamwe mangwana asi mweya wakataura kuti nhasi ndayakuraiwa nhasi ndoda kuparadza pano kuti panobva pane zviri iwe kwatanga kunza tsitsi baba vati ndoporesa sei wakati uya mubatsire varume ndopakaenda muzukuru uyu nemwana kwaita kwaita iwo mweya wakabata ziya movha vakanyama ndakuita kuita maexercise vachimita maexercise but semunhu angasagona kufamba wakasvika naye pakumukati kapasi tikatipfugama vakapfugama ega zvandikusiya vandingondisiya sekurabhebari ndikuvanzi vandogona kufa chivanyava zvanzi pano kwakafa kudai paida kufa ifa urore ndopakatoaikoma ndobvamusumudza kudo vafamba nepachiwa zvaitaitomeseji kwamukadzika akunzi karimwe anga akagara papake mweya ndowakaenda kumakungu takavhurika zvavaita paka takatanga kuchema achichema akashedza inimba muno akashedza saka pakazobata gumbo rekulefti vachiti ndopakanyarara 10 to 12 right pamusoro inyaya inosiririsa mubvunzo wavabvunzwa pabava vasina kupinda manzi imimi kubva muchitanga basa rechiprofita mashure mune here mumwe munhu wamakabatsira akanga ane dambudziko rakafanana nomwana wenhasa saka zvatangira apa here pindurai mubvunzo ndikureva kuti chiprofita chenyu ndicho nhema muri kufamba nemweya usiri munopedza vanhu mukaregererwa vanhu vanoita se vanopera vakura vamachibhoti takashaya kuna nokuditsa munhu panze tazozwa pakutaura kuti munhu anga ari panze kudhara vakatonguisa panze vakati vatonaye panze saka chikatitadzanai chikuratisa pamubatidza mumwe munhu asi toda kuvabvunza kuti ndakataura kuti watofa izvi zviziwena mama muzukuru akabatsira vakati makutuuraya vakati chii zvichokwadi zvakutaurwa nasekuru vangu zvichoka zvitaurwa kana wangori mweya atizorisa chinangaswanezvimweya vakataura kuti proud vamupfugamisa pasi proud kana wakafa dona asi kana usina proud zvisho akadona asi kuri wada kuti mamukwadza mamukwadza ndipo wakazotitora isusu wakati ndibatsire kusunga izvo takamubatsira tikavasumudza tamusumudza kudaro isusu ukati takumitisa maexercise proud ati ukafamba nhasi pano zvishuwa isu takaitawo bhigifei kuti zvinhu izvo simunhu anga agara makore rebeza asingafambi takakufambisa zvishuwa naiwo wakasvika pakunditi iwe chibve papa asekuru wangu inini wanwa ndomunin'ina wemunhu mufi wakanditaiwa chimira ndibate nini muzukuru ndimira zvisho wakamufambisa svika pakuti takazoti isusu zvishuwa timugadzirai pasi zvamakuitisa munhu zvatase anoenda vamugarisa pasi zvishuwa vakaenda kugumbo rokureva ikoro zvishuwa vabata gumbo iri rekuleft time dzavakaritamura richirira
nekuzorora mukomana atinenge akazotaura nemukomana kusvika patiri nhasi. Ndopanandada kusvika ndofunga nhoroondo dzese muri kudzidzwa wadari handiti baba ava havasi kuramba asi takuda kusvika pekupedzisira. Pekupedzisira ndepekuti aprofiti makasvika makawana mwana akarara panhoo neurwere hwamanga mchiziva kuti anga agara ainawo. Mamutamura gumbo rerefti rachona rarira kuti ka mwana achibva azorora. Ndizvo ipapo changamiri. alright mati ndati kuda pamwe ndo zvakaitika kuti azvinhu alright regai ndipedzise ndichiti saka akauraya mwana ndiani. Ndonyaya iri kudari. Alright, kana kuti tikashandisa zviro kuti kuuraya tingange tavaremedza mwe uyu nokuti anga ari murwere kudhara nditi akapupura mwana ndiani. Mashandisa izwi rimwe chete. Akapedzisira akareruka. Bhaibheri rinoti mumwe nemumwe panzvimbo yake ndizvo they be doctors. Kana kune madhokita siyana aite basa rake. Paridzira shoko vanhu vachindoka ndizvo. Ava vaita basa raphysician rangatisirira. Mauta mweya kana maunzwa ndizeni handikuita nenyaya mweya. Nokuti mweya wakanga uripo pana baba. Kasi neyo wakavagaidha zvisizvo. Baba havane mhosva. Vachaunini vane mhosva. Asi sazamboita mabushu kuti munhu anofanira kuti omirwa vanhu voita hope kuti anomuka basi ivo vachiona kuti shaya dzawo munhu avharwa meso kuti munhu aenda aoramba achiita nharo ndomweya ere ichiti vanhu vamakusitsvaga mweya tsvagai mweya chaicho kwete mweya ere turugweregwere pasiripo haidiwe avakuru ava pamweya wakaona mweya wakavarasisa ndokuti ava chikuru asi vanhu kuti amukuzvinzvii avakuru ava vakanganisira sabhuku wakasvibisa nzvimbo yesabhuku ndosaka sabhuku wavagara vakakurukira mhosva kudunhura sabhuku nokuti vakadheerera sabhuku wasunga neukuru hwavo ndosaka takavaisa pini iyo ndinorespekta village forum kuti yachinja utungamiri huripo izvozvo kuchinja zvinhu vasunga nemakurukota avo vaenda vati munhu mweya hapasisina pamashesha adokaguma kuti mweya hapasisina Emmanuel akaramba akati mweya uriti maakuzoparara mese imi nokuti makuita nharo makuona zvine kungodzokera kuna Emmanuel ndikuisa shamhu pamusoro pako ndichazotonga kudenga nguva ini iyoyo wakaita zvisizvo waishandisa mwoyo kwete mweya vanodzoka mweya havadaro vanoziva munhu aparara apa kwanga wava mwoyo wakanga wakushanda nefuko ungotofa wakumuchazvikudai aripire mhosva kuna sabhuku aripire mhosva yepasi munhu uripira varidzi vemwana zviri kutaurwa namambo ndozokuti sabhuku vakatadzirwa zvino mambo ndiye akatadzirwa sokupedzisera nokuti denga rinoita se rinoona kana makutaura kuti vanoita imi chimina chakaitika asatambozoona inini ano makore akawanda ndambozoona izvozvo saka mhosva rikupuwa chamareba kwamambo kutori pamunhu atemu uyo anotenda mukunamata kasi musowano ane mumwe munoererera pachivana nokuti pasi panofanwa kuziva kuti munhu aripira mhosva yani nokuti ndo chivanhu chedu itomusainisa kuti waripa mesine mumbe chimini kunharaunda kuda kuripo tomuripisei mama kuna sabhuku unofanwa kuripwa munodei sabhuku nokuti imi makamudaidza makanga maconfused iwo chitigaidhaka akazotaurira pasi kuti hahe munhu aita sei pamusoro
zvatakazoita ndozvokuti takambogara isu vechini ndichida kutaura navo isu hanonge taziva kuti wasevhwa nesamuel ndokubva vati ina handigoni kutaura anything padare rinovamusana kuti ndatomusaaambogara so naandashedza mhuri mbiri dzokwamakunda nemhuri yavo ndichida kuti tionesane kachigarisana kuona kuti vangazogara sei so takazosiya asi mashure macho mhuri yacho yakazouya zvakare ndokuuya vakati isu hatichatevedza zvekuuya netwake zvino isisu hama dzake ndisu taakutopinda pazviri so hama dzacho ndokubva tagara navo isu isatadini zuro tataura navo vakati aiwa vakabvisa nhenda murambo yavo nokutadza kwavakaita kuna makunda kupinda mukati memusha wavo vakabvisa huku yavo nepondo kwangwanzi mbudzi ndozonodza aiwa pachigarisano ndaana mukunga namukunga ndokubva tazoti no inini panapo makanditadza ndipamusana pokuti munhu haangabve kune rimwe village nditsika mutanda kauyauya asvopinda muvillage asvika muvillage mavo achida kuita zvaanoita kuda kutanga achida kuita mashura ndezvikatiti zvaanoita but haungosi kuita kausina kuona sabhuku kana kutungamiri kudini so ndokubva tataurirana vaya vakati aiwa rakakanganiswa ndokunge ndavachaja ndikati no toita sei komiti tikavachaja mbudzi ndokubva vazvitambira ndokubva tazobvapo toenda kuno kwamakunda akati isisu pano maererano nenyaya handidi kuti tingati tingaripa isusu panapa pataakuda maexpenses atakaita in care parufu rwemwana wedu ndobva vachaja $380 ndokunzi nenyaradzo ndobva vaitakura ndokwamakunda vaya vakazokumbirwa zvakare nemhuri imwe cheteyo zvikakonza vedu vedu tarisai muone zviri pari izvozvo imhepo dzimwedzi dzatiri kutorwisana nadzo kuti tiedze kugadzirisa so pamhepo idzodzo ndikukumbirawo kuti mutideredzerewo ndokubva kwamakunda iva taiwa zvakanaka tokuderedzerei ndobva awirirana pa350 yemaexpenses akaitwa parufu chete vakati izvo aya ndo maexpenses eparufu vakabvunza kuti hakuna here zvimwe zvichazouya kwanzi aya zvenyaradzo taakuzoita half to half tinenge tichiona mazuva enyaradzi acho kana asvika nyara dzedu tanga takaisa muna september asi zvayangaiswa muna september tinogona kuidzorera mashure maererano nezvinenge zvichiitika maererano nemhuri dzedu idzodzo zvino tinozoita half to half ndokunzi ngozi pachayo isu hatingataura nezvengozi ngozi inozvitaurira yega so ava chavakanga vataura vakati vakuda macharges expenses so 350 changamire sitakazonge tati isusu mutongo wedaro tikati mbudzi yepavillage takanga tavapa mazuva mana mombe mbi 350 yokwamakunda takanga tavapa masvondo maviri 2 weeks 350 mwaisa mbudzi isingaziviwo kana kwamakunda wacho vane dzimwe pfungwa asi ndo patakanga tasvika kuchangamira kumiririra mhuri kwamakunda pane rimwe shoko rakazoda kunge rinoda kuti gurei pati isu takatamba nhamo dzemukomana zvakanaka kubvira paafa kudzama kusvika tindoviga munhu tiparadzana nemhuri asi musi wandafona ndichifonera vagrupu tichitaura kuti pauya vemedia vari kuda kunzwa nezvenyaya iyi ndakambobuda shoko rokuti izvo avaba munene avakatosvotaura kuti izvo pakarwiwa panhamo hapana covid uyezvo zvokuti izvo pane mumwe munhu anonzi akadzimba pamusha ipapo kwete hapana maita sabhuku umwe mamuisa mbudzi isai kuti kwaabva kwasabhuku wake kuisire kuti mbudzi imwe chipiri
amushura mweya rudzivo rugwere pese pese. Iwewe unowana tsvairei taura zvino vasati vasimuka sabhuku tikuitira kuti avo masabhuku vazoziva kana muri kumavhireji masabhuku wana nyaya yakuda kusvika pamudzi achaziyana bhozi tiri kuzvitaurira kuti chiitiko chaitika nhasi chakaitwa nasabhuku muchazoenda kumberi kumakondochaja muchiti takamboona mumwe sabhuku akauya senyaya yaitika iyi yakafanana neidi vakatochaja mbudzi nemombe dare rakatoenda rakatozviremekedza izvo ndomashoko sabhuku ndakataura naye first time kuti murume azodzera kuenda uku ava vanifonera amakonda saka ndozvaitika kuno zvakanaka takaidza murume uyu tauye kumakwava uyo asvika padare akati hai inanzi nyaya yakagara kumusoro ndichapasa kuitaura pano nyaya ngati makoni sabhuku naatodaro iye munhu akadzi avakazouya ikamatadzi so masabhuku nyaya dzese dzesvika pavhireji handa kudarika ivava sabhuku aushoreki maita basa mukomana pane 2 weeks ukaona munhu achidzwa mweya zvisiri zvanga kuswinywa kuti mweya udzokere padzvungu mumba 2 weeks twaseva namakudzora nechii nezvataura isu mombe ndakataura ichimina ndisazoya nemari izvi hazvisuda mari izvo wanzwa ichi ndinoda mombe yako iuye nembudzi yayo ireverere zvawakaita zvina kunaka tingatenderere akapupura munhu zvawataura pachivanhu ndeiyeyi mukomana ndiye akapedzisa akazvura manuwere ndiye akatora mumwe munhu asi matorero akanga aita anga asina simba remanuwe watinoziva zvakanga zviri zvake zvokunzwa zvisirizo iwe unopinda postori ende unobatsirwa kuchivanhu mweya uchipostora hauite zvawakaita iwe uri mupostori ke iwe uri mupostori ke izvi hazvidiwe ngabve ikoko aende pachivanhu unobatsirwa aizozvitaura zvengozi hatisi kuchitaura nezvenhasi nokuti ngozi chaita zvainoitawo tapedzi ati amai basa ravakaita pamwana wenyu ini ndachengeta mwana iyeye vakabata mwana iyeye nomudzimai wavo vari vaviri mukwasha amburi kumugireba kumwana iye vachisa panzi vachienda naye panzi saka amburi vakabata mukwasha muziri kupira amukadzi wenyu akupi weyai mama emugara umugeza pachiwangu mvura yacho tangisai nonokamunzwa mati vakamugeza kumubvisa hembe kugeza miri wamugera bvudzi wacheka nzwara idzi mvura yacho hatina kuzoti ukaisa papi tazouyawo isusu kuti hatina chatakazivawo nama makamugeza ikwa agezwa nasi vapi papaina muzukuru wacho Terence aipaisaktion ndiani postora aipaisaktion ndiani angakapatwa nemweya aitukamira ndiani ndivabva vakachiremba kobvudzi riku makaisa une mzukuru makapenda mzuri kunza akabvana aumana dzidzai chinhu ichi munoona zvinhu zvataura tarerudza tazvinhu zvakaita zvareruka ndikuudza kuti munhu ndokuhambisa mombe pamusoro
ise mombe mbiri pamusoro zvinhu zvisingaiti hazviite nai makambozvibvoya itai mombe mbiri iyo shamai amai makambozviona here murimbozwa kusima afrika itinai mai uri mombe chena ndikuzoona kuti uri kutamba namwari amaitaura kopedzera nyaya yemunana baba pakusore shangamiri ndongoti inini ndini baba wamufu afunga inini sane zvinhu ndanga ndarerudza ndakavati nini pane ndamurambi achiona ndipeihuka asi wakanyuzera kuyamwezera vanakuyana ndakatoti ngawaina izvezvi avanakuyana vakangoya ndikapona yaino pane ndamurambi ndachida mbudzi in agreement is an agreement. Whether I go sick kana makuseni. But you don't feel like an agreement. So ndango tawo zokutenda zvizwa munhu wamwari kasi zvamakasuka ndizvo zvinokuti makatungamirwa nasapo. Saka ina ndiputse zvinhu zvataurwa ngona sapo. Ndikuti village renyu ratichinjira stereke. Mama vanhu mamureka muka mukakangani mumamuri. Asi sutanga kamafara kuti machinjire enyu kwatenda kuti handina kana pakukushirana nemi mukuita zvinhu chaizvo rambai makadaro imimi vaisiyetwa 7 apa imwe mombeyo ndikobudza kuti zichifamba kuti vadzidze makakama mombe tsvuku ikabereka mwana mutema unozoti mwana wayo akabva kuya ndizvo uyai nemombe mbiri nembudzi imwe chete endesai mbudzi kuna sabhuku ndokurumidza musi wa7 zvese izvi vanhu vemhuri yemurume vari kupa sumukaendi kuone hamusatyeka nokuti kudzana anzi kudzana nopururudza ndizvozve ndinokumbira kuti muite chinhu ichi mombe nembudzi bva kuna sabhuku kusvika kunenda murando yemukurungai ngazvidye by musi wa7 ndotsvaga mwari kana uda kunamata tsvaga mwari nokurumidza anditipei imwe nyaya unonosaina munhu makoni makagona makwara akateedzwa tinoteedzwa nemurume anandoresa shamu namwari iye namwari wake ndiyachaziva ari pasi saka ine hatiri kupara mhoso pamberi pamwari kasi kana achigwa mweya achigwa zvototaura andisiya tipei vamwe